Nana. My Nana. My Nana. Masperasi. Andisikufara. Koinda. Kwapindeka mu. Mumba andisikupinda. Pindeka titaure. Andipinde. Ndatoya yangu kuchinaye kudai under the rain. Kuti munyatsoona ku seriousness wenyaya yangu. But uri kunayo. Ndisiye yangu ndinayo. Amai Nana zvamuri kuita. Ndiri kuzviona handina kupusa ini. Why is it every day murume wangu achibuda pamba munenge muchitsvaira yadhi imini kuseni? Alright. Why muchitsvaira naye yadhi nguva inobuda murume wangu munenge muchitsvaira yadhi? Padaire ipapa. Andisungisa nyaya yenyu. Coincidence yekuti murume wangu every time panenge akuenda kubasa imi mune muchitsvaira yadhi panze kwete mugedhi munomu. Ndonyaya matobvira kumba kwenyu. Andina kupusa Mai Nana. Uya henyu. Kana mabuda nyararai kana muda undipindura ndakuzopinda negejo manje nanchitenderera. Mind you muri single amuna murume. Mali ngosvika ipapo ndo ndakutopasvika nanchipanyenyeredza kudai. But the fact nyararai Mai Nana. Ndipei chance yekutaura ndinda panapa. Ndina chichemo nezvamuri kundiita. Andina kupusa inini. Muri single imimi hakuna coincidence yekuti imimi munotsvaira yadhi murume wangu achibuda every day. Na 6 o'clock. Munodi kutsvaira na 4. Chinokutazai kumuka na 4 a.m. muchitsvaira yadhi chi. Amuna murume wekuti munoti ndinononoka kumuka. Masingo abiyenyu anenge akutoshanda mune muchiri kuita muchii mugumbeze zvekuti munozotsvaira yadhi na 6 apa musina murume. Ndakangomirira 6 kuti mumwe ndotsvaira yadhi. Ndofanira kutsvaira na 4. Dzamunoda imimi madhakodzi. I don't blame you. I don't even blame you madhakodzi. Ndomuka na 4 just because inimi nemurume wenyu you will be sleeping. Kuti ndiavoid kuti nguva dzinedza kubuda murume wenyu kuinda kubasa ndotsvaira yadhi. I don't blame you my dear. But point yawataura my dear yekuti ndiri single handifaniri kubatwa nazvo. Yes of course ndiri single. Ndotsvairawo yadhi nguva inotsvaira madzimai akaroorwa seni. 6 inobvumirwa kutsvaira isusu tine varume. 4 ndo yenyu imimi musina varume. Mune muchiri kuitei magumbezi? Andibatika nemashoko ako madhakodzi. Do you know kuti I was once married? Zvino I was once ndobva totoiziva marriage life. Haisi mhosva did not apply to be a single. One day zvinogona ngokuvira maiti. One day zvinogona ngokuvira usamboseke zvako. Dai uri mumwe uchitomboteerera kuti 2 minutes dzekumboteera ndofunga I listened. Uchitaura uchipopota uchinipa nguva dzekutsvaira yadhi handiti na 4 ndichamuka ndichitsvaira na 4 mamakudzi kuti muite sei mufare mugutsikane so that nguva inobuda baba kumba kwenyu nenguva indotsvaira zvinopesana ndizvo zvezviright. But my dear unogona ngofuma wasinga ndosana nchide wangu wapinda mumba because ndaona uri kuvira nehasha ende handisi kuziva kuti nyaya yako ndeyei yekutsvaira yadhi shuwa ndoya ungandipindire uchinipopotera madhakodzi. Nguva dzenyu ngasisaclash kudai pari kubuda murume wangu achienda kubasa imimi muchitsvaira yadhi every day. Ndo mhosva yekuya muchipopota munhu. I don't blame you. It's okay. But my dear, ndangoti izvoni chitariswa kunonchera newe. Ndangoti izvoni usapopotere nyaya yeusingo. Dai watsvaga imwe nyaya. Dai kune kwandakaonekwa nemurume wako besides kutsvaira na 6 o'clock. It's okay, I will adjust. Kuti tikwanise kugarisana mune zvakanaka. Aurada ndotsvaira hangu yadhi yangu na 9 o'clock. Mese mapedza hazvinazvo mhosva. Kana manzwisisa pakanaka ndira kuenda. Tinogona kuvira. Hazvina mhosva totangira ipapo. Usada. Chero mazvinzwa. Ndangomira chikwadi. Mhosva shuwa kuve single anyway. I did not apply but anyway. It's okay.